muri Zimbabwe nyaya ndonezvomuzora nasi inyaya yabata vana veZimbabwe yasiya vana veZimbabwe vane kuchema nekushushikana kuti ko chii chiri kuitika vana veZimbabwe vari kungourayiwa kuSouth Africa. Nyaya ndonezvomuzora nasi inyaya yevakadzi avo 2 vanga vari kuSouth Africa vanga vachitsvaga chikafu papurazi iro riri kuLimpopo kunze kweLimpopo paPolokwane. Vakadzi ava mumwe wachona anonzi Maria Magato wemuZimbabwe munomu anonzi iye Lucia Ndlovu ane 34 years. Nyaya yakamira so pane murume iye anomiririra kuti anoona nezvepapurazi iriri. Mukuru wepurazi anonzi iye Zakaria. Murume uyu anonzi Zakaria akapfura vakadzi ava 2 mushure mekunge vaenda kunonhonga mukaka uya unenge warasika kuti unenge uchirasiwa nemarori panze unenge washata uchiraswa nemarori ndo anga vaenda kunonhonga. Murume uyu muridzi wepurazi aizama kuchengetedza purazi rake paakaridza pfuti akashudha vakadzi ava 2. Aridza pfuti akashudha vakadzi ava 2 anova iye murungu wepapurazi abva kupfura vanhu ava nepfuti vafira paspoti. Akaudza Andrea anova manager wepapurazi iri kuti ndatitore mutumbi uyu tinourasa, asi shedza umwe mushandi wepanapa papurazi. Iye Andrea akabva ashedza munhu iye anonzi William Musora mwana wemuZimbabwe akajambawo bhodha achienda kunotsvaga basa kuSouth Africa zvisiri pamutemo akasvika achiwana basa papurazi. After vaisa mutumbi uyu mudanga renguruve vanhu vakanzwa pfuti munguva iyoyo vakashaya kuti vakashaya remuromo kuti chii chinova chaita kuti ipo papurazi apa paridzwe pfuti pasina kana mbavha yainge yasvika. Vakanozivisa nyaya iyi kupolisi kuti papurazi iri raridzwa pfuti asi isusu hatina kuona mbavha kana kuti marobhasi angasvika papurazi. Mapurisa ndopaakabva atorana akaenda papurazi iri achinozama kuita mainvestigations ekuzama kutsvaga kuti pfuti inoridzirwei pasina marobhasi kana mbavha yainge yasvika. Zviri kunzi ivo vakaenda mudanga renguruve pavakazonoona mutumbi dzevakadzi 2 vainge vafa. Ndokumborotira zvatinofunga comment section pamusoro penyaya iyi. Chingwa rest in peace kune vakadzi ava 2. William Musora mwana wemuZimbabwe ari mujeri kutaura kwatiri kuita kunoko ari kupomerwa futi mhosva yemedha nemhosva yekuti iwewe wakajamba bhodha ziri pamutemo. Murungu wepapurazi anova iye Zakaria ari kupomerwa futi mhosva yemedha. Andrea manager wepapurazi ari kutongerwa mhosva yemedha. Nomborotira zvatinofunga comment section pamusoro penyaya iyi. Tarwadziwa zvikuru. Maria ndewe kuSouth Africa zorora murugare. Loisi Ndlovu ndewe muZimbabwe zorora murugare. Much love.